Mata mapwashike ndikumhara make uchinyena vatezvara vangu ndakafirwa nemurume anova mwana wavo vakandisunungura pakaita gomba randakavhura pamba ndikatsvaka sponsor asi vakundimisa kushanda ivo vasingachengeti vana uvava umake uchinyena ute vana vanochengetwa zvese nemuroora ndochengeta chinyena wakugara unoza unonzi kugara zvimwe varume munofa muri varombo naurwa ndakaiwa ndakava nethursday kust paul sumuka tinzo izvo nethursday aswele st paul bela mwe thursday ndakavhura gomba pamba ndavhura pamba pani pamba pangu pandogara ndikatsvaka sponsor kuti andibatsire kushanda baba vakauya vakamisa vanhu kushanda murume wangu ndakashayika 2019 ndikasiwa ndine pambiri pari kushandira 8 months vana havasi kuenda kuchikoro havasi kundibetsera kuchengeta vana vacho chinena somunga chinyena unoziva here chinyena kuti mari inoyera ndinozviziva unoziva inoyera hairi kutaura kwamunoita haidi ndizvo vakomana vakwamasvimbo vakauya panapa vavhura mari vakatanga kona iti zvidii vachirwisana ndikati kuzviona chiendai munobatana munyarari vakagadzira mapepa sevane zimota varafanana ikuvana vengabuyi muhlani nomasapo ipapa ndati wachaja kusaweko kuya ndiwane mari yematairo vanayo iwe chiena hauna right yekumisa mai avo kuchera kana uchida iwewe kutinda seri wavo pamba pauka nyange pari pemwana wako wakarova hlahla told him that right resi kana memusikadi kushanda apo ndogona kuiforfitisa maini yacho kana kusaigaza mapepa ndokuigirai umo munhu achakuvava izvo kuti kana nemi munondivenga kusvikira mungwana vatandiite izvozvo awana laki yakadi iwe kose usingamutsi kuti mutata pamusori magonye yacho tizopanapa yakatosiyana neyandawana iri neyandawana iripo ndekuti inozinya yakagara yakataura nemasabhuku yanga iri kuti pane murume akauya achizochera asi anga murume womuroora saka nenyaya yekuti pakambofira umwe munhu pamainapo mwana wemukomana achiri kumurume womuroora ikambonisa nyaya saka angachi pane munhu akambofira pamainiyo achiita achichera anongocherawo vebvudzi aya achicheramakorokoza saka nenyaya yekuti nyaya yacho inozi yakambonetsa nemapurisa saka avanga kuti no iwo zvaone munhu waugara naye murume wako zvazvati kuti murume wacho ari kupi aizvandizi hainyaya ndandakupirwa nevakanga vari makakonwa here vafanira kugara naye ndoenda pane chipiri yekunzi vana havasi kuchengeta ndachikumbira kuti muroora wangu ataure kuti kubva achisvika mukati memusha womukoma wangu kusvika murume akachipa kusvika nhasi kana pane mumwe munhu akambomurumira asiri vatezvara vake ataure padare nhasi aiwa zvese izvozvo zvakanaka mufana wangu but problem iyi iri kuti kana muchidai mimi kuti mumaine nemuroora mumaina zviri peaceful mopanana mashares zvakanaka muroora kana achinge awanawo anomuvaraidza wachiri mwana mudiki ndataura futi mangamusunungura kana uchida unongowana wakadhara kakovana kudii kana kuvaraidza hauna kusunungura here mambo ndotaura here taura ndakamusunungura chaizvo samaoko kumashure ndakamusunungura chaizvo kuti muroora iwe uchiri mudukwane kana kunookwa mashonganyika unenge atora zvakangonaka kana washayiwako unokwanisa kuwanawo saizi yako wovaka padivi pomusha muchigarisana uchiona hako mhuri yako iye zvino zvazvaita kudai tarisa pakambofira
mukomana pano murume wakachimupenyu pakanetsa. Mapurisa achida kuti asunge mwana wangu. Mwana akati muganu uyu zvauri muganu uyu uri kunze kweyadhi yangu handina kumbomuti apinde mangu. Ndo pakapunyuka mwana wangu ipapo. Saka ndikati muroora kumaina chimbomira takaenda kumasabhuku. Kana wambomira kumaina togadzisa mapepa zviri official toenda kumasabhuku. Masabhuku tosvika kwamambo kuti mambo panapa pakuitwa mining kuita kuti in case kana pakagadzirwa mapepa pakaita chimwe chinhu tinogona kuwana nzira yekufamba nayo yakanaka. Handina kumumisa esachi kuti chirega kumira asi kuti toda kuti tigadzirise mapepa. Ivo vakati kwai ngaparege kushandiwa. Ndikati alright zvamoti parege kushandiwa vana musingachengeti vana ndovachengeta nei. Akakadikaka gore rose rapera akasi kuenda kuchikoro. Vana vangu ndikuzviitira ndega zvekuchikoro. Ndiri kuindisa ndega vana vangu kuchikoro. Chero ungave inifomu kana kuti chindozviitira ndega. Ukonewa here ari kupumvana ari ndani simbotaura kuti wangachengetona chikoro mwachinzona taura iwe gaiva unasiku arindira sekuru iko zvorugara uke zvese izvozvo iwe muroora zvogona kusava nesubstance nauro ndakaiwa kudhara ndakaiwa nechini nauro ipapa apa emalinda because vanhu vakandiudza vacho vairatidza kuti vari bhita indau nepressures nemali so vafana makorokoza vape muchonjera dairo besiyagiga esenpo uziguruguru ukulu wairight but iproblem yasvika yenzakani isikomba lesi iso sasesirefura lava vantu vakumashonganyikana vavangafuni konawo kuti isikomba sirefura isikomba sasesirefura seti maine umfazi wangu handiyawo kalapasinyena kalapesesese pamusoro panyaya iyi muroora uyu akati inini handisisiri muroora wokwamashonganyika handisisiri muroora wokwamashonganyika ndamuroora wokwamusoni kubvira murume wake achitati chikomba zvese izvozvo zviri mumaminitsi atakatongwa kwasabhuku murume akati uyu mudzimai wangu akutozikamwa nekumba kwangu kwandinenge ndigere kwese anozikamwa saka izvizvi zvatangouya pano padare idare rangu kuzokukurumidza kuti rasvika kwatiri tanga takutogadzira kutobva pano sabhuku aienzanisa izvo dzakadaro hadzidi sabhuku anochinjeva nyaya sabhuku dzakambonyinga mukazviandasi akuburiswa mubepa wombeuri sabhuku inini sabhuku anga chitondinyenga sabhuku iyeye anga chinitonga anga chininyenga odi so alright sabhuku tinotori nawo maminitsi amuri kutaura tinawo kana because masabhuku akatonga zvavatonga zvinenge zvavaremerawo handi yakatotaura sabhuku ndinofana kuenda kwaedman edman ari panapa uyu ari kuti ndeve laru uzhu edman ndiye atouya nemaminitsi saka iwe muroori newe futi wakakanya kufirwa isi vate zvara nyanga wakakusunungura haisi mozvo iyo nyanga wakawanawo gomba iroro rekwamusoni haisi mozvo asi kutaura kuti hausiri wokwamashonganyika iwe murume akafa iwe muri mesi izvozvo zvai ukondoni that ula bantwana yes ende lakona muzi wako nandi mwakomashonganyika pamusoro kutaura ina ndina kutaura saizvozvo kuti ndave kwamusoni kwakaitika rufu ndikati makatadza kundizivisa here mukati sezvo wave nemunhu wakudanana naye wave wekwamusoni kwete kuti tikauti ndo kutaura kaikoko muromo kwakaitika rufu kwewopa wakawati rufu rwaitika ukaregere kunomira semuroora agara aripo ini ndakatozvinzwa munhu atochengetiwa ndiwo kwamashonganyika asi uri kugara kupi ini ndinogara pakati pabhumana semhisi takuenda kwabhama ndiko kwandogara ava vari kunokumiri kwasengwasi kabhati wo ukataza nei kuendako ini ndakatozvinzwa munhu ari wakaregerei kunobata maoko
andendisipo Ngibona ama statement akho akawanda. Azinaza zobasela bozikala musha. Yes pan. Ngiyabonga Nkosi. Into enkulu eyavusa umsindo komashonganyika isikomba esasesihlala emzini kamashonganyika kodwa ngithayini. Uthe sehlezi njengakhonoko umalukazana azamba amalise ukhona hayi isikomba sakho asisifuni. Kodwa banxa wona sucabanga ukuthi uhlala ngesikomba sakho hamba lakho umuzi wena ngale ende sezatha nothi lapho uthi uhlala komashonganyika. Hayi pani. So ngene emayiningi la Pani. baba. Nkosi. Uma zakela bonke abakasapho. Nokusiyakwazi. La ukukhuluma kwakho ngathatha side elokuthi umama lo wrong kakhulu. Umama lo waphambanisa ukukhuluma kuphela. Andiyabona ukuthi khona ukuthi lina alisantsheli ukuthi kufiwe ngoba mina liyakwazi ukuthi nomuntu wakomsolo engihlala naye lukhophe ilukhophe lo ukuthi uhlokoza abantu wena ukuthi abantu bakhulume lo uyajona Nabo. umasho ngeke watawala wani okade kamsunu kona Yes. moro but nxa senomuntu wakhe laba phela they also have a stack emayini leyo kwazi they also have a stack umama lo engalotsholwa ngomasho ngeke habi godi kalivula yakwazi Yebo. yakwazi Uqiniso. engalithi engalivula so abantu bakomasho ngeke they also have a stack kumayini leyo Yebo. because we want to be very very fair badle bonke umalukazana labantwana they must forget konke konokuzena okuhluphana ngono so what they must do pan Yebo. thina siyabuye nje osikwenza amamayini onke siyathatha committee ufaya uvika induku omunye mbali lapha uganye nomakombe siyebona indawo yakho sibhala incwadi Uqiniso. bona baye kwenza prospecting license andi okuhambelana nani le family yabo lo malukazana ekhona Yes. then we write down by mines by the prospecting license bakwazi ukuthi bebonke becombine usponsor lo ngayikhona simtshela ukuthi sponsor when you are sponsoring here these are the owners of this mine we don't need anything from it Yikho kwakudingwa ngubaba asila noma problem nakho zinenge imali zidliwa kubo magwira ngabona ngicala kathi phezulu komabhedu komagwira magwira kwavuleka imali laphana abafana abantu bathi bangincenga mina ebusuku bathi dinga usponsor ngala ngoba ngandithethe enye imali kobabazala ngalo kusikhwele ufaya wakwadla sathatha imali sayizuza ngani safenza ngani tuqasa ukusetshenziswa ngidliya inkulumo yaphuma lapha sachiye but ibona ekwasini abisidinga but in a nutshell indaba yabazukulu bami amashona ngale kayihluphile iwe mrora nanate zwana nanabamnini apana nyaya yekuthi azivuka baba even iye gomba ana baza aphinde maphepha ka anodla pa unodla iwe boza kavinga iwe vana vanofana kuenda kuchikoro we condone naure kuti vana vasaenda kuchikoro iyoyo hai toda kuti vana vaende kuvi vaende kuchikoro hatitodi kuhwa kuti vari mwana asiri kuenda kuchikoro hatidi toda vana vaende kuchikoro mese mufare vana ivavo ndo madhota edu emangwana ndo manese edu emangwana ndo maticha edu emangwana ndo mapurisa edu emangwana namasosha hatidi kuti varegere kuenda kuchikoro munhu wese aregera kuendesa mwana kuchikoro anosungwa ndosaka pakanzi vana kuchikoro vanofana kuenda nyakavasina kubhadhara fees munhu ane contract nechikoro mubereki asi mwana wechikoro ane contract mubereki ndiye ane contract nechikoro saka mubereki iye anofana kuonekwa kuti abhadhara fees chete hapana na nyaya chinyena iwo uri right yekwasungisa vana ate zvaro vanga vanonoka kakudla mari saka kozolo vaswedera pedo naye ndovaliziva mushaniwe mowirirana ende kufikwa haisi musha iwewe ukagaragara unoona ana baba nevazukuru ukagaragara uenda unoona ana baba nevazukuru ndo zvinoita muroora ndo zvatoziva nyange vamudhara vamusoni vacho vari kumba vane right navo kuti baba makadii because he is this also a son to him because kuti iwewe musoni akuone inaure kuti mubari mwana akabarwa nachinyena iye wacho akafa handikana
akabaura nechinyi saka ndarisaone kuzvazviri saka izvozvezvo ndo zvatomona chii apana ana nyaya yakanyanya kukura apo yesi pamusoro ida ndoida kuziva mukoma wangu mukoma wangu kuti munguva ati kuda kukura wati kuita sei haatauri nyaya dzichipedza musha une vanhu vaviri une vana vaviri vari vakapa musha saka hatiziva kuti iye pari kuti pati negoti inenge iri kuno uyu inenge iri kechi 2 pakapoitika nyaya yerepukesi ndikanetsana naye mukoma haaputi tinozvipera mwana wamai apa akarepiwa vainaye vakanyarara ikaenda koti ikangozotsikwa yakangodarika kuti mukoma chii chiri kuitika saka nyaya dzemukoma dzoitika nemwana mukati mezakoerwa pakati nemuroro haisee mari tete asi mberi kutambva matara atati anogona kuzoneita nokuti havasibudira pachena pazvinhu zvavanoita saka ini nyaya refu nazvino ini tongoti bhozi navo makagumira pake nenyaya yemunhu akapidza musha nemuroro asiriwo mumusha medu asigari nemuroro akapesera ari pamwana akoti mwai oti mwana saka zvese zvakatondirwadza ndiye musoni wacho umwe asiri uyu angari aita zvechinganganganga sinyoro saka ikaita goko nyaya chakadziya goko kuda muroro akazoramba saka nyaya dziri kuitika mukati memusha muchapesera maitaka dzimwe ngozi siridzo saka ndiri kuti mukoma kuda kukura here kati asi kanenge asvika padare ngataure nyaya dzichipera iwe wanga uchiti chii right mukoma akura wanga uchiti chii ini ndatichiti mukoma iwe wakapa musendom wakapa vana vaviri wakavapa here muganu kuti unogumira paunogumira udari kutaure padare pane dare nhasi kuti uyu anoguma apa ini kana vana vacho hata varipo azive kuti ndoguma apa anoguma apa uyezve kwamunoti kune maini kwacho kurindisa vanhu kuri kudirani ari akapuwa wacharo mukomana yes mumwe ndiye wakafa zvikufamba sei chikomana asati agara ari pamwe asati akangoisa muganu ndaisa muganu kudaro ndikati unodai asi magariro acho chokwadi mambo ndiri moto nemuroora wangu moto mukuru paita kesi dzakawanda imwe ndeimwe yakaperera waifanira kusungwa aponesera mwana mumba akafira mwana akafa mumba ikasvika kumapurisa ikasvika kuma mwana wana akaponeswa mumba mwana wangu mwana wake musikana iye wakarepiwa iye saka ndashungurudzika naye zvekuti dai handisizi kuti ndingadii hangu dandimungangotipawo kuti zvazvifambi zvakadai aiwa amurora handipanovaaipa izvo zvazvinoita iwo wataura zvakanaka but tiringoda ndikaiso tiri vanhu dare manje zvarakanakira pesanisa kawadarira kuti takupesanisa vanhu basa redare ndiri kuti vanhu vese vabatirana sochinyena vatarisane mutumboni sematarisiro ndakaitana newe ndo basa richi redare uyu muroora kana kuri kuti ari kuita zvakawanda wanda anotsiurwa kamunhu munhu simbi chayo wani yakabhenda inoiswa mumoto yokomewa yotasanuka saka imimi uyu ari right uyu inhauro dzakawanda neimimi makadzipaila hatigoni kudzipedza zuva rimwe chete asi dai makadziwisa mukati ikaitika moiwisa torova ipapo ikaitika moiwisa torova ipapo asi imi makadzipaila mukadzipaila handirona saka atesingari dzipi izvozvo zvokuda zvinhu zvifambi zvakanaka imi mugore negore munoya pana pakamusitongwa handakautonga igore rapera neimwe yako iyi gore negore gore rapera kwasari ndeimwe pacovid ndeimwe dei makaziwisa semawira dzinoitaka chizitonga chidzienzanisa chidii hapana nyaya inozairi haigadziriki ende iwo haugoni kuzoita bp iwo vakavapa vana pane mari nyange pari pamuganu asi ndepakwamashonganyika eka ndepamashonganyika mashonganyika eka exactly because ndiwe wakanongera ndiwe wakabara futi saka iwewe nemuroora nemufanano ndimune staki yestand iyoyo kuita maenda imi muri vatatu zvatobuda muri vatatu bhiti kusaidi kweuyu bhiti saidi kweuyo but muri vatatu ndimi mamusindiketipi iyoyo zvizogazama pemogazama odla moita maneji zvinhu zvedu zvakanaka-naka mari yagara iko kuii
kwamakaisana kuya kwandisina mwana asingadini vanhu kumiri kwasemiswa kwamakaiswana mudhara vix iye mudhara vix o akafa mudhara wangu asina kudla mari yemuwandu yasara ichiburikira handi muno but still hapana na problem imi mukazviita zvakanaka mari haidi wapo otherwise kubuda kwaiso kwakutokubatsira newe kuti muroora apore munhu kana ane mari anopora chinyena mhanya munhu ane mari understate handizvo kuti ndatuze kuti aiwa kubva ndauruva kapati nemurume wangu wandinaye aiwa ari kuramba saka imimi tiri kuipeta takadai chinyena imi motaura nasecretary izosite comment toyena tagara Thursday next week iyo mungaita lucky tikudzokera paSt Paul toda kunogadzisa zvinhu zvakasarira tokuna ngobira toonesana totidzatsa totaura nyakumaiza topai vanhu vanokuperekedza ivo manya kuita mapepa totsvaka pega because mumastendi makaregularize mazvanari kana maiwana yakawanda maikisa mabango ani handizvo ndozvadai mambo unofanira kuti aziveamuna matundu ndogona kutanisa emadzokera kwachiro osara ndikorogota but hai hapana problem muroora kumbira kaunate anenhauro dzavataura dzakawanda wanda idzodzo uzivereke kuitira kuti baba wasununguke fuka maka batarisana na baba chiena mwana saka vakuru vakati munhu azvara mwanasikana azvana mwana mukomana ndozvakataura nevakuru vedu vabari vedu iwo unoziziva mwana wako mukomana mwana wangu mukomana yes nyange akafa uzvo mukomana nyange mwana wako mukomana akafa uzvo mpenyu ndozvakataura nevabari vedu kuti wazvara musikana wazvara mukomana saka uyu akagara anofanira kuya pamba baba makati iwe usatarisa zvakawanda nyange wati wakashata nyange wati wakanaka chakakosha ikora relationship yako nevanavo naye vanate zvaro zvimwe zvakawanda zvinopera vanhu vachienda handiya munhu tese tiri vanhu handivashuva muroora touya totarisa tokuitirai right chinyena yapera okay